Right, mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ei, pane shoko risingafadzi ratakasangana naro, vazukuru, randoda ndinge ndiri ndinokuzivisai. Ehe, kana uri kuona paYouTube, don't forget to subscribe nekuturn on your notification bell so that every time patinouploada mavideos, you'll be notified. Also, if you are watching from Facebook, don't forget to follow nekulike our Facebook page, anditi? Ehe, zviri kudi zviri kwese kwamuri, maswera sei? Nyaya yandauya nayo ndeyevapostori vesvondo inonzi iyo Vadzidzi vaJesu. Ehe, so svondo yevadzidzi vaJesu iyo inopindurwa kuRutenga. Vanonzivo vakazoenda kuMazowe River vachida ku, hamene kuti vaida kubhabhatidzana here kana kuti chii chaitika, but zvinonzi vakazotanga ita makwikwi ekuda kutora tsvimbo yemweya iyo yavanoti yakanga yawira murwizi. Pakazoita njodzi yekuti varume vanosvika ivo kuita 8, avo vanonzi vakanga vari kusanganisira maprofita esvondo iyi, vari kunzi vakabva vafira ipapo. Ndo vane mitumbi yamuri kuona yakavharwa zukuru. Tichiti nematambudziko kune mhuri dzese dzakasiyiwa nehama idzi nerufu runorwadza nenzira inorwadza. Hameno munozviona sei, vazukuru? Nyaya iyi yakatoitika zveshuwa. Vanhu vakatorasikirwa neupenyu, haazi mafanisi, handiti? Munozviona sei, vazukuru, kumadzisvondo idzi? Hameno, vazukuru, kuti mweya yesvina here, dhimoni here, kana kuti tingati mweya mutsvene here ungadaiwo kusvika pakuti vanhu vanosvika ivo 8 varasikirwe neupenyu? Ha, ndapererwa. Ngataurai kucomment section kuti munofungei nezvenyaya iyi, vazukuru. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle pari zvino, ndichiti chi much much love.